Pane nyaya yatinetsa. Tanga tirikungokumbira vana boys imimi munozviita. Muchere gumba pasi musvipire mate pasi. Manyanya muri nyanyanya nhimi chaidzo nhubu. Nunja tunja. Mumwe nemunhu ngaabike kutiraki kwake vakomana. Ngataurira nechokwadi. Pane vanhu vari kuita tsika yekupfuya mari. Nemari dzevamwe vanhu. Nehomwe dzevamwe vanhu. Pese pamasangana naye chete. Akangosvika mutiraki mako chida anobva imomo dumbu rake yakazara. Akangosvika close to you chete kwangoti ndirambopinda mushopu chete ndiwomutotenga. Tinotenderera tigonhonga mayogati, tigonhonga nyama, tigonhonga madopasi, tinewe. Hauna chawakabata, hauna basket rakabata kana trolley yauri kupusha. Chako kuteera kumashure chino chitinongedza kuti ndo product yakanaka. Nguva yekuenda kuti unoona munhu akumhanya kunotaka magaba emapinzi uko kana kuenda kumatishu uko. Hara kuti surprise yechino vechikuita mari. Hapana zvinhu zvatongwa namadam ndikaendesa papa kafamasi kari kumushopu muno makweti. Aiwa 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 bodo. Ah! Ukada kutarisa vanhu vazhinji vachiva kumusha uko vari kuvaka vanhu ivo vaivaya. Tarisa hembe dzakapfeka munhu iyi. Ari kakapfeka hembe dzemashopu anodhura. Pamwe ari kutofamba nemoto yakanaka kudarika yako iwe munhu. Uripasa rungoitiswa uchiita nzi hai handinyime nemoyo wakanaka. Pakuresedza haiwa ini ndichamwari kakwana mutiraki mangu kaiusatombobva tarisa zvako kuti ndichakupakara nhindi imwe chete yenyama. Haa handichaita izvozvo. Rudo irworwo rwakapera. Because some of you mune mwoyo yakaipisisa. Musi watinozouya kumatiraki kwenyu tosvika kuti dry kusina kana chiriko. You don't even offer kana boiled egg chairo chaira mite. Kana slice chingwa chai chaiya mite. Mune mushononge maita loss. Izvo uda kufambiswa mbiri yekunzi une rudo nevanhu sereki ikai. Kuda kufadza vanhu chipo chekufadza vanhu chivamwe nyi muchabuda musangana manduwe muno munoda kufadza vanhu yava. Nenye uda kumazita awa mwana kaita mazita makuru. Kuti unotonyara kuti abude mutiraki mako asina kana kumwa tea chaiyo. Muyenzi. Every time. Muyenzi kumatiraki evanhu. Kwako tikauya kwa hapana kana chatinowana ikoko. Inzara yega yega. Nyangwe mari tichiziva kuti unayo. Patinokuona pese tinokuona tichitosuka mapureti esadza kuti kuti wabodika sadza bati rapera. Ndizvozvo hapana paungamanikidze munhu kuti sadza radai ranga ranga riripo. Razoperere chii kwete. Patikasvika kumarori kwenyu uko tipo chikafu kana chinge chiripo. Mutibikirawo zvatinombokuitewo kana mauya kumatiraki kwedu. Tokubatewo bhowani. Bati kana zvarema kwamanaka aiwa mune umwe ngaadye kutiraki kwake. Mumwe nomwe ngaagare kumota kwake. Tikashanya tikasangana panzamba ngatikurukure nyaya dzeiti dhevhu tigodi zvekudya. Umwe nomwe ngaazvionere kutiraki kwake. Mari iri kurwadza kushanda iyi. Even jero ndoziva kuti pane dzimwe mboko dzita kuti hai munhu ane nyima. Hei uri kuda chipo chekunyima. Hei upfu unombodhura here. Tikapinda kutoilet. Chinoenda kutoilet bhaa chinotengwa nemari hachitengwe nemasvada. Mari iri kurwadza kushanda iyi. Tutabasa rekurara takasvinira tichidya tichimwa maenegi dhiringi nekudya zvimapiritsi zvemaenegi nechichi vanhu vachikuvara itsvo kuti mari iyo inge iri mumhomwo wedza ndatenga chinhu chakachipa sei wedza ndatenga chinhu imari yangu ine basa doesn't matter kuti chikafu chiri kuenda kutoilet chine basa because chikafu icho chazvina kudonha mudenga chatengwa nemari yashandwa umwe nomwe ngaatike kurori kwake because kwenyu kumarori tikauya kwa hakuna chiriko nzara yega yega. Mune makaita kupfimbika kutsvaka nezvimabasketi zvinhu zvokuti munosisa magrocery enyu imomo. Tokuonai makabata mayogati anodhura nabhlisi aivai. But kupinda newe muspa chaimo chaimo mauinhonge bhlisi iyoyo nekuti panenge paine mumwe munhu anenge aripo. Uri kuzeza kuti ndikanhonga handingazinhonga iri one. Rekai ndichitonhonga dziri mbiri kana iye adyewo. Mwoyo murefu mwoyo muchena uyu vamwe nyachabuda sangana ndiwe muno South Africa. Ndinoda kunzi havanyime vanopastereki. Mumwe munhu ari mumuti ndengero 500 music drink chida kutomunzwa kuti ndichi zvanzi so, ndara ndakana mari ndiri kuvaka ini bati kwaya kurori kwangu unongoda kusvikodyika uda kusvikonongeredza nongeredza nongeredza netwitwitwi uripo ukasvika mune murori mangu mune tinonaka munomusiya. I'm not going to offer anyone anything anymore because vamwe venyu imi vazhinji venyu imi handi kutaura nemazita muri pagurupa napemi ndakutaura nemazita mupedzera makunyara panapa.